Elise amasela labathakathi. Ndavakwenda simuchenjerere mbavaneyi. Ngihamba qaphelisa amasela labathakathi. Mafrikedo. 2012. Ngo-2012 pachirayiro chepadimbiti sisesidlweni sasedimbiti Mweya akambotaura pane mumwe muroti tiri pamatengi emvura. Umoya wengcwele wakhuluma komunye umphuphi sisemathenkini amanzi. Zikazi patana mata panapa ndanzwa izwi rati don't the cheapest. Mafrikedo. Patana mata panapa ndanzwa izwi rati don't the cheapest. Sithandazela apha lathi don't the chicken. Andikafunza Jehova Mwari. Wathiwa ungabuza uJehova uNkulunkulu. Kuti naye Jehova Mwari zviri kumborevei. Kushoni. Zvikanzi 3/4 yevanhu vese vari kuona panapa vari kubatana parumwe zvamatsotsi waya. Wathiwa 3/4 zabantu abavambalo Mafrikedo. Kutaura za 2012 loko. Zvikanzi ngwarirai senyoka. Wathwalikaphelise njengenyoka. Asi makarurama sei? Kodwa lihlakaniphe njengamajuba. Mafrikedo. Jesu aedza kuexpressa kuti nyoka iri sensitive. uJesu wayefuna ukubonisa ukuba inyoka isensitive. Inonzwa kunyange kufamba kwemutsindo nedumbu bedzi yakarara pasi apa inonzwa kuti there is a movement. Iyezwa ukuhamba nje ngesisu. Ndozvinofanira kuita munhu wani? Kumele kwenze umuntu kaNkulunkulu. Unofanira kubatwa nespirit of discernment. Kumele ube le. Moyo wokunzwa kuti handisi kunatsoziva saka. Handisi kuzvinzwa zvakadii? Kepa ukuzwisisi. Asi wadaro manje hauzohakiri. Kepa ungeke wadhonswa nje. Unongozozviita meditate wozvinzwisisa wakarurama senji? Kumele ube ngolungileyo njengejuba. Mafrikedo. Verenga. Funda. Nehemiya 4. Right. Verse 1. Vavengi vanoedza kuvadzivisa. Amen. Asi vaJudha vanotsungirira pakuvaka Jerusarema. Mafrikedo. Amen. Hazvisi zvitsva izvi. Ayisiyo nto enja leyo. Jerusarema iri rakamboputswa. iJerusalema yake yapi. Ndo pakazobuda shoko rokunzi kereke pamazuva ekupedzisira ichabwinya pane kudarika yekudii? Nekuti yekutanga yetemberi yapo ikaputswa. Ibandla lensuku zokugcina lizawuba khulu kulo yebandla lakudala. Yechipiri yacho ikachizovakwa padombo. Ngoba yake yabhidlizwa, yesibili yayakhwa phezu kwelizwe. Ndo yakazenge yaonekwa naKristu achitaura naPeter. Yikho yabonwa nguKristu ekhuluma loPetro. Jesu achitaura chona zikanzi Peter paurapa. uJesu ekhuluma loPetro wathi Petro phezu apha. Ndichavaka kereke yangu. Ngizakwakha inkonzo yami. Asi maso eHadesi haasi kuzoikunda. Amasango eHadesi angeke ayinqobe. Mafrikedo. Hapana angambotaura kuti pana achada kuputsa chechi. Kana achada kuirwisa. Jesu aingotaura nyaya dzani. Kuba kulo muntu ozalisa ichechi. Achitoredza kuti ari kutochallenge kuti tira kuzviona. Maso eHadesi haasi kuzodii? Wathi amasango aseHadesi angeke anqoba. Mafrikedo. Chiso chaNehemiya chakapunyara pamberi pamambo. Ubuso bukaNehemiya kwakhazimula phambi achitambudzika pamusoro peJerusarema. Ekhathazeke ngendaba yeJerusalema. Mambo akapedzisira amubvunza nhai Nehemiya chii? Inkosi yambuza wathi Nehemiya kuhamba njani? Zvikanzi guta raJehovha raparara. Wathi umuzi kaJehovha usubhidliziwe. Guta raJehovha rachi? Umuzi kaJehovha. Mafrikedo. Apo permission yekunomutsa Jerusalema. Wanikezwa ilungelo lokubana avuselele basa rokuvakwa kweJerusalema rakatanga kumukirwa nevavengi. Umsebenzi wokwakha iJerusalema wavukelwa izitha. Ndo panozobuda neshoko rokuti asi takaramba takatsungirira pakuvaka Jerusalema. Kunyange zvakanga zvakadii? Kuti saqhubekela phambili siseka ukwakha iJerusalema. Haleluya. Samara wawana kurusi. Singatoka. Unashingirira. Ulipa. Haleluya. Samara wawana kurusi. Corona yaje. Oh
yashe corona yashe hallelujah why wana corona why wana corona hallelujah Shinga bita hallelujah Obrigado. Ini ndinamazwi bedzi kusimbisana. Mina ngilamazwi okuphela ukuqinisana. Pamusoro pebasa takatasana nalo. Ngomsebenzi esibhekane nawo. Shoko langu guru nderekuti asisi zvitsva. Izwi lami elikhulu ngokuthi asizo into ezintsha. Nasi vanhu vakanzwa zvaJudha neIsraeri. Abantu bengaza namhlanje indaba yakoJuda lakoIsrael. Vanogona kufungidza kuti marudzi mairi akasiyana. Bacabanga ukubana ngamazwe amabili ahlukaneyo. Afrikedo. Nyamba maJudha maIsraeli. Kepha amaJuda ngabantwana bakwaIsrael. Asi ose maIsraeli ari maJudha. Kepha si wonke amaJuda onke ngabo-Israyeli. The African Apostolic Church. The African Apostolic Church. Ndinotenda Mwari akandita mupostori waJesu musangano waapostoli waAfrica. Yabonga uNkulunkulu wangeza apostoli kaJesu ebandleni labaapostoli. Asi vaapostoli waAfrica musangano waapostoli waAfrica vanogona kutowanda kudarika apostoli waJesu musangano waapostoli Apostoli beAfrica ngawanengi kudlula abapostoli bakaJesu. Afrikedo. VaIsraeri vakawanda kudarika vaJudha. Ama-Israyeli vanengi kudlula amaJuda. Asi maJudha ari maIsraeli. Kepha amaJuda ngaba-Israyeli. Afrikedo. Iboka ukushoma. Kungaba ngabantu abalutshwane. Rakasarudzwa naMwari. Elalikhethwe uNkulunkulu. Mukati mavana vaIsraeri. Phakathi kwabantwana Kuti bako-Israyeli. kubude simbo youshe. Ukubana kuphume into Nomudonjo wombati. phakathi kwabo. Pakati paJudha. Phakathi kwaboJuda. Afrikedo. Pakuya kwenyeredzi yaShilo. Ekuzeni kukaShilo. Afrikedo. Kurova kuti paboka ravaapostoli vaAfrica. Kusitsho exukwini labapostoli Kana nyeredzi yaShilo yauya. Ma inkanyezi kaShilo isibuyile. Paifana kuzobuda bukira kana kabato kana boka duku. Kumele kuze ixuku elincane. Revanhu vari verudzi rwaJudha. Abantu bangahlobo lwakaJuda. Vanondo vanhu vaya vakanga vabvunzwa naPauro mwe zvaAfrica asangana naJesu. Yibo ababuzwe ngoPaul mazwi aAfrica Kana Jesu seiko miedzo ichiwanda pakati pavanhu namatani. Zilingo seziziningi. Ndinoza kuti Pauro mwe zvaAfrica aitarisira muranda waMwari atarisa kuti achapinda kunzi amira tichazvigadzirisa. Paul mazwi aAfrica waikhangelele ukubana siza kulungisisa. Kuti vari verudzi rwaMwari chairwo vaonekwa. Wathi abangahlobo lwakaNkulunkulu kubana babonakala. Afrikedo. Zvikanzi izvozvo zvacho zvauri kutoona izvo zvakateitirwa kuti vari verudzi rwaMwari chairwo vadi. Kurova kuti matambudziko haasi problem. Matambudziko atori right. Nezviitiko zvinomanikidza pachechi zvitori right. Kuti paonekwe vari verudzi rwaMwari chairwo. Afrikedo. Ringa ushimanyani gari basi. Osi Sanbalati wakati achinzwa kuti tovaka rusvingo. Sanbalati achinzwa kuti tsindondi yatanga. Sanbalati ezwe ngendaba yetsindondi. Handei. Wakatsamwa. Akatsamwa. Wakava neshungu kwazvo. Akava maAfrica edu. Musatambe nenyaya idzi. Singadlali ngendaba lena. Idzi nyaya idzi dzinotori nehasha nekumukuvira kunotori neung'ono kwamusingadi. Abantu baba nokuzonda okujulileyo. Wakaseka vaJudha. Akaseka. Vahleka. Akataura nehama dzake. Akataura nevamwe vake. Nehondo yeSamaria. Nehondo yeSamaria. Wakati. maAfrica edu. VaJudha nevaSamaria vakanga vasingadi. Amadzidza namaSamaria vengahlangani. Vakadyidzana bedzi pavo pakunge pamuka boka revanhu verudzi rwaNehemia. VaSamaria nevaJudha akatanga kudii? Zvokuti akatonokwereta hondo yevaSamaria kuti imubatsire Sanbalati naTobhia pakurwa nevanhu vani. Vanhu pachavanga vasingadi. Havengazwani. Erenga. VaJudha ava vasina simba vanobateiko. Kwava vanhu vanozviti vetsindondi ava vasina kana simba kana utungamiri hwakakwana vari kuitei? Abantu vetsindondi abangalamandla noma bengelabakhokhela bephele bazamani. Handei.
vachazvisimbisa panhare here? Vana vari kutora sotoshinga here panyaya ipi? Handei vachabayira here? saka vari kutarisira kuti vachabayira mabhipasi here? Mwari akavanzwa zvavanotiti tirive kubayira mabhipai? Handei vachapedza nezuva rimwe here? saka zvinhu zvavo izvo vari kuti zvichabudirira here nezuva rimwe chete tikangoita kusoro bedzi chechinotomira bedzi nezera Jesu akati maporo vachararamisa mabwe pamaturunhuru zvatsva here? Africano zvokuti kuona kwamakaona nako kuti kuita uku kwako kuparadza chechi uku musafungidze kuti muvengi anga asingazvioni nokuti vakatobvunzwa kunzi vari kubvunzwa kuti vachabata nzeve matombo aya kuhlanganisa lamatesa esinaona meaning that it was a job well done. Kungumsebenzi wenziwe kahle kutora kuti basa iri takatope it's almost finished. Umsebenzi wawusuza Africano kana dziri mari dzimwe dzatopa maAfricano zokuti kana Bishop Jemera kangoda kutaura tobva tangompa uyu murota kangoda kuporesa tompachi. It was a well finished job maAfricano saka vakatobvunza kuti sawabvunza kuti wangabatanidza matombo zvikatozomira kuita futi Jerusalem here takatopedza nani vanyandikarabasa amate kuve iJerusalem. Amoni vakanga amire naye tobiyawo muamoni aitotsigira nawo naye vakati inzwa chinhu chipi nachipi chavanovaka zvese zvavari kuzoronga nokuvaka vanhu ava Ngava kuhlela vekuaka kana gava rikakwirapo tikangokanda kana zvikwambo kana zvidhoma bedzi ikoko handei richakoromora zvinongoshaya basa maAfricano ndati nyaya isinyorei tina namuvhangeri hativagoniwe chichava noko vakatyoka mai tina naBishop Tsweta vakagurwa mai tina namuvhangeri muchefa vakatombostiroka Africano zvazinodaro pamuti munyoro kuzoti muti wakadi saka mutumwa angati ngazvirambwe vakomana ngazvirambwe chikanzi ndati vakomana ngazvidi Africano wavhenekera verenga nguva vanoda kure inzwai henyu Mwari wedu, inzwai henyu Mwari wedu asendibaro mwazvaAfrika nokuti taninipiswa toderedzwa toshorwa toserai kushora kwavo pamisoro zviratidzei pakati pedu napakati pavo varege vapambwe panyika yavatapwa right handei regai kufukidza zvakaipa zvavo right handei nezvivi zvavo ngazvirege kudzinga pamberi right penyu handei nokuti vakakumutsirai pamberi nokuti vakakutsamwisai zvakaipa zvavo ngazvirangarwe nokuti vakakutsamwisai pamberi pavanhu vakakutsamwisai vakati nhume yechembera vakaramba kugamuchira mashoko enhume saka zvakaipa zvavo zviya zvakambenge zvaregererwa ngazvichirangarirwa futi Africano nemi yanga kuti nyaya ngaitangwe pai munhu nemunhu ngaadzoserwe nhamo dzake zvakaenda zvomuchechi it's a spiritual war yangaitarwa naBishop Ngoni panapa mwasha it's a spiritual chi nemi yaonesakazvanzi aiyo no zviri right mutumwa achembera haachazizva kudi saka zviri right anopenga akurasa njere kana nemi hazviri right munhu nemunhu akaya muna muchechi akaenda matambudziko ani saka ngatingotangireipo kuti mumwe nomwe ngaadzosere nhamo yani mutangi gava maenzanise iwewe gava mira paungori iwe ingwe mira paungori newe munhu mira paungori ingwe ndokupinda muchizarira munhu ndokumira parodi paangari maAfricano zvikana gava iwe munhu angoita sezvikandanichenda uko zvikanzi iwe ingwe angoita sezvikanzi ndiri muno muchizarira zvikanzi iwe munhu enda kwaungochiri iwe ingwe chisara uri mui Africano
taura zaNehemiya. Sikhuluma indaba kaNehemiya. Akanga ari munhu wani? Umuntu kaNkulunkulu. Asi aona chimiro chakanga chiripo pabasa raMwari. Wabona lokhu isimo esasikhona emsebenzini. Akasvika pakuti aiwa zvinhu ngazidzokere pazvakatangi. Into mazikwele Munhu ngaadzoserwe nhamudzani. Uyiselwe inkinga zakhe. Mara akazoona pa 316. uNkulunkulu wakubona ku316. Afrika yedu anotaura chaJehovha wakarangana. Bhuku dzechitenderano zikanyorwa pamberi pani? Pamusoro pavanotyani? Vabhalwa phambi kwabantu abasesaba. Hanzi Jehovha Mwari akati vachava vanhu vangu. uJehova wathi baza kuba ngabantu bami. Vanhu vangu chaivo. Abantu bami impela. Zvikanzi ipapo pachazoonekwa musiyano Kuzabonakala umahluko. wavanoshumira Abathandaza. navasingashumiri, Abangathandazi. vakarurama Abalungileyo. navasakarurama. Abangalunganga. Mushure mekunge mumwe nomumwe ambodzoserwa nhamo dzani. Uyiselwe inkinga zakhe. Iwo kana una Mwari utye munhu ambodzoserwa nhamo dzani. Ikora nakutumwa kana kuti akurasa nje ene enje wangarasa nje. Ngoba asela. Afrikano part 2 chapter 12. Part 2 chapter 12. Paul mwacho Afrika ndizvo ndakazarurwa nerimwezi. Uthi engakwambulelwayo ngolunye usuku. Zvandakazarurwa nerimwe zuva naMweya Mutsvene. Kwambulelwa ngumoya ongcwele ngolunye usuku. Handakanzwa izwi richiti Ngezwa izwi lisithi richitaura kwaari, likhuluma kuyena. ndiwe Jehovha Jire. Uwe uJehova Jire. Kureva kuti iwe Paul mwacho Afrika ndiwe Jehovha Jire, Mwari waAbrahama pagomorei. Usitona uNkulunkulu nguwe uJehova Jire. Zvikanzi ndiwe Jehovha Jire wakambokudzwa pagomore Moria. Uwe Jehova Jire wakonzwa entabeni yaseMoria. Ndiwe mweya mukuru wakasweta ugaro hwako mune ino nyika. Uwe moya omkhulu oze uzohlala kule indawo. Afrika yedu mweya mukuru wataiziya munyika yeZimbabwe, mweya waMwari musikava waiwanikwa kumabwe adziva, ngomdali waitaura uri mumatombo. okhuluma usentabeni. Afrika yedu zvikanzi ndiwe Jehovha mufudzi, mapisana ma23 Mwari Uwe waDhavhidhi. uJehova umalusi. Ndiwe mhinduro, ndiwe Jehovha mufudzi, hama nomuchengeti. Isihlobo lomlondolozi. Imi ndimi mhinduro kumubvunzoyo. Answer to all questions. Afrika yedu mashoko ewaiti tichaverenga pakutanga akanga asina chimiro Sifunda kana umambo amazwi kuti tiate, ayengela sasingawazwisisi. asi patakazonzwa vanhu vachiuya kuno kumberi Kepha sesibona abantu besiza ngapha phambili. vachipa matestimoni Benikeza amatestimony. ezvokubatsirwa kwavo nomuranda waMwari Paul mwacho Afrika Sizwa inceku kaNkulunkulu Paul. pazvinhu zvainzi nevanhu hazviitiki. Ekucabangeni kwabantu besithi akwenzakala. zvazotaurwa navo wakadzidza zvikanzi Okwakhulunywa ngabafundileyo you besithi. can't square a circle, Besithi you can't but with the Paul mwacho Africa it can. But with Paul Mazo Africa it can. Why? Because with God all things are. Ngoba kuNkulunkulu zonke izinto Nokuti zenzakala. ndiye answer to all questions, ndiye mhinduro kumubvunzoyo. Ngoba kuyimpendulo yembuzo yonke. Afrika yedu renga ugare pasi, Naizvozvo takavaka rusvingo. right? Rusvingo rwose rukabatanidzwa kusvikira pahafu yokukurira kwarwo. Right? Nokuti vanhu vakanga vachida kubata. Right? Asi Sanibharati Sanibharati naTobhiya naTobhiya navaArabhiya navaArabhi navaAmoni navaAmoni, navaAshdodhi right? vakati vachinzwa kuti vachinzwa kuti basa rokugadzwa kwamabhishopu Besizwa umsebenzi nevafundisi bishop nabafundi. vaAfrika yedu navaprofita. Ndakati Laba prophet. mumwe munhu aitaura neni ari kuZimbabwe Omunye wayekhuluma anga andibvunza, laseZimbabwe. saka iwe uri kudii ripi? Wena usehlangothini lupi? Ndakamupindura sevanhu aingotaura chiseka ndikati izva kundibvunza zvakafanira kundibvunza kuti nyama iyi ndeyekugocha here kana yekubika yochona inechi ine muto. Izvo hazvibvunzwe izvi. Afrika yedu izvo hazvidi izvo. Haungandibvunzi izvo zizvo. Unoti unozoziya wega kuti nditori kupi. Zvikanzi ingava cheche here umwe unozadza vaprofita anzi kwakagadzwa vaprofita 32. Kuti wakuligoba abaprofeti abayi-32. Ndikati hausisiri mima here wana Jesu kuti hamuna kurasika nenharo yekusaziya magwaro here emi. Yini yalalisiwa nguJesu balilahlekile Ndikati ngungazi mbhalo. Samero ari pagomo reRama anonzi aigara neboka revaprofita. uSamuel wayehlala nexuku labaprofeti. Panguva Eriya panonzi izvo mambo inini ndindasara ndega, Ngesikhathi kaEliya vamwe vaprofita vese vakaurayiwa. yedwa. Zvikanzi kutori nevamwe 740 something vasina kupfugamirani. Wathi wakulabanye 700 something abakade.
Moses anoti dai vanhu vose vatove vaprofita. Ona. Afrikano. Moses anoti dai vanhu vose vatova vai. Paulo Moses Afrikano tibatwa ine mweya mutsvene mese. Zvikuru kuti mudi. Profite. Nokuti anoprofita anonatsa kereke. Zvikazira Paulo weTaso asina mweya waKristu haziwani. Zvikanzi zviratidzo zvisiyana vanotenda vachataura nendimisa vachiprofita. It's another sign yekuti munhu yanodi kutaura nendimi uchiprofita chisign chokuti munhu anotenda. Kuti kana usikataura nendimi futi usikatoprofita there is something doubt yokuti hautendi. Afrikano. Wakati vachinzwa kuti basa rakugadzira masvingo rapfuurira. Vakati vachinzwa basa rakugadzwa kwavabhishopu vafundisi navaprofita. Vakati vachinzwa kuti basa rakugadzira masvingo rapfuurira mberi zvakanaka. Havasi kumira varotendera mberi nokugadza mabhishopu vafundisi navaprofita. Kuti pakakoromoka padzivirwa. Kuti papakasarira papa muAfrica yedu. Mondiregererawo. Asi mukoma wangu Mambarisa ndakambomubvunza mumwe gore ndaenda kumba kwake. Ngake ngabuzawo Mambarisa. Ini chechini handazi ndaichangotanga kupinda. Ngangisangena ichechi. Ichechini handazi nzwisisi. Lenkonzo angizwisisi. Muroti kuntaura nestandard yako iwo unonzi muroti. Kuntaura vamwe vachaprofita pfuura palevel yauri vanenge vachinatsoprofita zvipi. Muroti kodwa nestandard. Afrikano. Pane zvataingotaura. Zasikulu manje. Patinopa kunzwiswa kunamata kwangu kuendesa. Saka pachazoprofitwa kuti vanhu vachazonzwa profit. Saka ndenya kuda kunzwiswa kuti ngava nguprofiti zokuthe. Chachina inodzima mweri chii chaizvo. Kuti vanhu vane level idzonzwa roti saka vaprofita vacho vachange vachinatsoita sei. Abaprofiti vave senzana. Tinoda kutaura nyaya iri kutaurwa apa. Nikhuluma indaba ekhulunywayo. Kuti takaenderera mberi vachinzwa kuti akuenderera mberi vakapamwe pakanga padi nepakanga pasalirira. Lapho kwakusele khona. Ndo pane nyaya yani. Iko indaba yami. Kuti pane zvimwe zvinhu zvaitoonekwa nevatungamiri vamugona kuti chachina inoshaya kubva amheno gorerana muprofita Makabe. Ndo pakangoguma vanhu kukura pakurota havana kuzokura futi. Chechi yakungokura bedzi kumwe kwese kukura kuti kukura panyama vasaisi kura pai. Afrikano. Vachiona zvichinzwa izvokuti taakugadzirisa pamwe pataiona kuti vari kusarira vakaita sei. Vakatsamwa kwazvo. Afrikano. Munogadzwa 32 vaprofita zvebasa rei. Maprofita 32 kutange tagadza varoi. Afrikano. Uri kukanganiswa nokuti kwagadzwa vaprofita. Ende uri kutaura nemuromo wako kuti makagadzwa vaprofita. Dai wati venhe. Uri kuti vazozviziva kuti vaprofita ndechokwadi. Chikungokurwadza bedzi ndechokuti vawandirei. Afrikano. Ndinokutaura mazwe kuti musakanganiswa. Tabatsirwa zvakakwana. Masikati panopataurwa zvakadi. Ndaitaura umwe watungamiri ndikati. Ambudzwa ngaita vanhu vanga vasina chokwadi zvataurwa naBishop Jurukaishi. Kune chimwe chokwadi chinongodaira kuti hemeni wongosa usipo. Vanongoza kuti nyaya kungotaurwa iri genuine. Ende munhu ari kutaura aine confidence yekuti kana ningo chakanga aripo uye aripo ndomubvunza kuti handizvo ero zvatakataura iwe ukati Indu kungotasa zvakadi. Muntu wekona ungambuza. Ende ndokunonzi kunamata. Kunamata kunopa vanhu allowance of choice. Ukutandaza kuti kunamata kusiko kuputira zvinhu so kunamata ichokwadi. 17 dzacho 1. Vaite vatsvene muzvoko. Nokuti shoko renyu chii? Stop. Amen. Chinoita vanhu vatsvene ichokwadi. Nokuti shoko raMwari chii? If you know the truth shall make you free. Chinosungura vanhu ichokwadi. Mutumwa akati chokwadi chingashorwe zvacho asi hachidi. Chiripo imwari ukuru chii? Kunyange wakakuti gudo ungamera muswa here. Kunyange wakakuti murimbwa ungahukura here. Ulitongina. Afrikano. Berenga. Ande. Berenga.